tazokwanisa kunge tiri tinokurukura nemuridzi wenzvimbo iyi, muridzi wecar park, apo pawanikwa vana ava vari mubhutu remotikari. Tikakurukura naye akatizivisawo pamwe nekutitsanangurawo mafambiro ese aanga achiita, uyezve achiratidza kuti zvoni haana kunge ari anoziva kuti vana ava vachange vari mubhutu remotikari. Aiwa, regai tinge tiri tinonzwa zvizere kubva kwaari achitaura panyaya iyi. Mungada kutizivisawo kuti munonzani uye panapa ndaziva kuti ndimi munochengeta panapa? Ya, ini ndetwa Bainet Bunu. Panapa pakapaki pangu and ndinombochengetawo tichinjanawo neumwe wangu. Zvitori zvinhu zvinorwadza kunzwawo zviri kuitika pabasa paunoshandira. Zvinodisturbawo basa. Aitikiraita nyaya ndeyekuti musi weWednesday makuseni ndakapedza basa. Ndobva ndaendawo kumba ndorara, ndichizobva ikoko ndobva ndaenda kunotamba sinuka kusifra. Ndichibva ikoko ndakasangana nadhedhi wemwana wanarume. Ndobva tonti mwana ashaika kumba hasi kuoneka. Kana wamunzwawo unondiudzawo kuti mwana ari kupi. Vana taingogara tichingovaona ukauya pakapa kodzokera, ukauya pakapa kodzokera, vanga vasingamboendi kure kwavaenda. So takazoti kwadokawo ndobva ndatega chindotandarawo nevamwe tichingonzwawo tichinyaradzana tichididi tichinzwa kuti zvofamba sei. Ndobva takazongoti time ngatichimbopindewo mukapaki timbotarisa mota dzisingafambi dzidzi tione kuti zviri kuitika. Taingopindawo mumaskirini mototocha toona hamuna, maskirini totocha toona hamuna, mabhutu hatinamboita sei, hatinambovhura dho, hatingakwachure mota yemunhu tisina warendi yepolisi. Tine chitote zvoda kuti pemiti kuti uvhure kana bhutu remunhu. Taingotarisawo mukati tisingavhure mabhutu. Ndobva tashaya, ndobva tangoti mukapaki hamuna. Taitowana baba vacho neshamwari yacho nevamwe varume vemuraini. Ndobva tangoshayawo. Saka nhasiwo ndazongotiwo ndakarara kumba kuno kuti ndakunzwa zera rega nomboenda kutsvaga chikafu. Ndakuya kunoko ndobva ndatozonzwa vanhu vakuti akuenda kunomacha kupolisi. Vachienda nomacha ndobva ngomai vangozoti ava neblack. Saka vanhu pavanga vachiti vakunomacha, vanga vachiti kunomacha kuti vanga vari angry nepolisi kuti haina kukasika kuvaitira basa. So ndobva tazongonzwa mumwe makudedzera kuti pane nhunzi dziri kutendera pamota, yaiti mboita sei titarisi. Ndobva vaimwe mufesi ndobva avhura ndopaonekwa vana vaita sei varimo. Mungada kutsanangurirawo kuti chii chaitika? Takangonzwa pagrupu kumarumwisuro kumapasti 12 zvichinzi pane vana vashayikwa. Saka vanhu vanonzi vakanomangana kumapurisa vakanzi 24 hours. Saka vanhu pavaitsvaga vaingofunga kuti vana vachawanikwa. Alright. Mukushayikwa munoonawo sei mutemo wekuti vana vakashayikwa kana pane munhu aita missing onzi 24 hours, especially takatarisa zera revana vari panapa vanga vasirikwa? Kuzera revana 24 hours dziri kutirwadza because zera revana vacho ndo rinorwadza. 24 hours dzinenge dzakatowandisa because 30 minutes chaidzo kumubereka akaita sena akabereka ndikatongoshaya mwana 30 minutes ndiye ndatovhiringika. Saka vakati hafuro mutemo wavo iwoyo kuti kana 2 or 3 hours mwana asati awanika votibatsira, ipapo vangatotigonera. Vangatotigonera ipapo because zera revana ndo rinonyanya kutirwadza. Alright, mungadawo kuti kudiwo kune vanogadzira mutemo, especially takatarisa nemutemo iwoyo. Kune vanogadzira mutemo, chimwe chatiri kunyanya kutochema inhau yepolisi yemuno mukwadzari extension. Nguva zhinji pabhesi panenge pasina mapurisa. Zvakutobatanidza nevaya vari kuba vari kuita zvemadrugs. Nguva zhinji ukaenda kunomangara unongoona pasina mapurisa. Saka nekushayikwa kwakaita vana chifunga kuti unongo wasvika papolisi paya hapana mapurisa. Ipapo ndo pane chichemo chedu futi vagari mukwadzari extension kuti ngavatibatsire kuti pave nemapurisa ekuti ukasvikawo pabhesi chero nguvai haushaye mupurisa. Aiwa, tinotenda nemashoko. Mama, nematambudziko zvawo atasangana nawo. Antu ayaoneka. Ndingada kutsanangura kuti chii? Inyaya yekuti vana takavashaya musi wechitatu ma11 kuseni. Saka takamboedzawo kutsvaga vana. Imo mumota imomo takauya tikatombotarisawo mota muchitarisawo kuti sezvo vana vainzi vaitambira padhuze. Dzimwe nenguva vanogona kunge vapinda pai mumota asi hatina kumboona vana isu.
Alright, mumota makatarisa kumberi here kana kuti kwavazowanikwa vari? Tikatarisa kumberi kwomubhuti hangu hatina kutarisa kuti vanga vari mubhuti, hatina kutarisa. Hamuna kuita fungidziro dzekuti mungadaro mune vana sepakuti mumotikari mubhuti magara mupinda? Hatina kumboita fungidziro, plus neeji yevana hatina kumbofungidzira kuti vangavhure bhuti vakaita se vakapinda. Zvadaro senharaunda makatorwa matanho api kutsvaga vana? Takatsvaga kubva musi wechitatu iyoyo, takatsvaga tichienda kwese kwese, tikanzwa nezuro takanzwa kuti kune mumwe mwana awanika kuObright kuchikoro choko. Takaenda vabereki madzimai, takasvikowana achinzi mwana iye awanikwa namai vake haasiri, akanga asendwa futi pagroup. Tikati mwana haasi, because vana vanga vari 3. Vana vanga vane maeji ekuti mumwe wacho vanonzi Reynold anga ne 3 years 11 months. Anonzi Anotipa uyu anga ne alright. Vana vanga vane maeji vanga vachiri vana vadiki. Saka takatsvaga pane vana vakanga vasendwa pagroup, takaona kuti havasiriwo. Saka muri kukurudzirawo mapurisa kuti pakutsvakurudza munyaya iyi, muri kuvakurudzirawo kuti vaite sepakuti dambudziko iri dambudziko raitika kunharaunda yamunogara? Mapurisa senge patakaona nyaya tatsvaga vana tashaya vana, takaenda kunomangara kumapurisa. Mapurisa vakati vanozotanga kutora action after 24 hours. Saka inini kurudziro yangu ndeyekuti mapurisa dai vatarisawo paeji yevana kuti 24 hours dzinenge nguva iyoyo inenge isinganyanyoita kueji yevana. Zvinenge zvichitongodawo kana kuti vana vati kurei zvokuti tinofungidzira kuti uyu musikana anogona atizira kana kuti aenda somewhere, but eji yevana manje dai taibatsirana ipapo kuti vaikwanisa kumhanyawo nerimwe side asi isimhanyawo nerimwe side, but ivo vakati chimboendai munotarisa ikoko, motarisa muzvimota umo motarisa. Saka dzimweni nguva isisu basa iroro hatirikwanise, ivo vanoziva maitiro ebasa ravo, ndo vanogona kuwana nzira yekuti dzimweni nguva dai vakauya panzvimbo panguva vakatibatsira kuwana kwevana kuti ngativhurei apa ngativhurei. Saka dai isisu takavhura bhuti remota yazowanikwa vana nhasi, tingadai inga iri mhosva futi. Varidzi vekapa vaigona kutipa mhosva kuti wai muri kuvhura muri kuvhura bhuti remota, handiti? Saka isisi takangotarisawo uko kwaikwanisa kuti tiite sei, titarise nepamawindo. Aiwa, ndo dambudziko riri kuno kuwadzana extension, dambudziko rawira nzvimbo ino. Vagari vemuno vari kurwadziwa nokuda kwechiitiko ichi. Isu senyika yeZimbabwe tiri kubatikana nokuda kweizvi chii chingadaro chiri chakaitika kuvana ava. Uyezve angadaro akaisa vana ava mubhuti ndiani remotikari iri pakapaki iri pedyo nepamba pavanogara. Aiwa, iyi mibvunzo iri kubvunzwa nevanhu venharaunda isina anogona kupindura pari zvino, asi tichitenda kuti mapurisa edu eZimbabwe eZRP aiwa vachavhenyengura kusvika vabata kuti chii chakanatsotora nzvimbo panyaya iyi yaitika kuno kuwadzana extension. Aiwa, ngatirambei tichinyengetera nekuda kwemhuri dzarashikirwa nevana ava, tinge tiri tinochema navo, tinge tiri tinovarangarira paminyengetero nguva dzose, kuti panguva dzakadai Mwari wamasimba ose amene angari anonyaradza mhuri dzarashikirwa nevana ava. Ticharamba tichikupai zvichange zvichiitika panyaya iyi, ticharamba tichikuzivisai kuti chii chichange chichitora nzvimbo maringe nenyaya iri pano. Aiwa, from Uncle Saint, the only Zim Uncle scientific crew. For now, it's much love and God bless you.